Dzekwa Mtukudza dzeperi Wicknell agifta Desi mota mushure menyonga yanga yaitika mumastreets akati iye ndiri kupa Mrs. Desi Mtukudzi, the one and only official wife of the late great legend, whom I was introduced to prior to Tuku's said demise, and I'm Nona Kevi Mupiwe Mota. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Izvi zvaitirwa kuti vanhu vamboti zii nenyaya iyi mushure mekunge pamboitika nyonga pano social media kuchinzi Desi this Desi that, but say Wicknell vaenda papakare paya in the last 1 hour vakati Ivo, he is paying tribute to a musical icon and cultural ambassador. I think nyaya yekuti mavideos aiitwa pasocial media akasvika muzeza seWicknell vakati vanoda kuti vambonyaradza musikana. When I always listen to the rich, poetical and deeply thought lyrics of the song, hazvirevi rudo handina, mutserendende, or right direction, to name but a few, which are some of my best track by the legendary musician Dr. Oliver Tuku Mtukudzi, I cannot help but acknowledge how much of a musical genius Tuku was. The majority of your songs have a deep, stealthy meaning filled with wisdom and intellectual advice that would require a sharp and concentrated mind like mine to understand. You were our national pride, and your signature husky voice transcended international borders. This set you apart from any other musician that has emerged from Zimbabwe or Southern Africa. A few weeks ago, we celebrated your birthday and remembered how much you unified a nation through music since the harrowing days of the liberation struggle into post-independent Zimbabwe. It was through your song that the oppressed black majority were encouraged to unite and fight for political liberty and fraternity and equality. Your musical prowess not only earned you the esteemed title of Dr. Mtukudzi, but it befittingly qualified you as the first musician ever to be declared a national hero and to be offered interment at our prestigious national shrine, along with other illustrious liberation war heroes and nationalist stalwarts that our country has ever had. Such heroic status bestowed on you confirms beyond any reasonable doubt that you have been unparalleled music genius of your own kind and class. Kungoti Wicknell man shaya dzangu dzatooma nekutaura chirungu chakawanda, but anyway rekatipedzise nyaya yake. So revered was your musical gift that as recent as the 28th of September you were posthumously honored at the Standard Bank Joy of Jazz Festival in South Africa. No other Zimbabwean has ever received such a prestigious accolade, and this bears indisputable testimony over the hero that you were and remain being, even as your dear departed soul continues to rest in eternal peace. As I continue to celebrate His Excellency President Edis Mnangagwa's birthday, I decided to recognize the immense contribution by Dr. Oliver Tuku Mtukudzi to the music, fraternity, and socio-political landscape in Zimbabwe. On that note, I say a big congratulations to Mrs. Desi Mtukudzi, the one and only official wife of the late great legend, whom I was introduced to prior to Tuku's said demise. Please go and see my brother Kelvin at Auto Expo Castles on Cleveland Road in Milton Park, opposite Prince Edward Boys School. Your brand new, beautiful 2024 Toyota Fortuner 2.4D is fully paid for and ready for collection immediately. Please accept this small token of appreciation for your late husband's significant and priceless contribution to the music industry. Please enjoy your new car, and may his soul continue to rest in eternal peace. Ase ndo mashoko ari kubva kuna seWicknell kuna stepmother veZimbabwe. So guys, Victor anenge akaburitswa mu story yes remember ka pa ngonzi go to Victor, but now guys aiwa kwanzi munhu ngaende kuna Kevi pa Prince Edward apo ndo pane mota pava pangokandwa joka guys. Kepele Juve wati close mese mabva masiyana nezvekwa Mtukudzi. Keeping Up with the Mtukudzi season 4
saka makutosvotesa ka vanhu vacho vakabayiwa norufu. Inga makaoma naihondowe. Vamwe vari kuti this is an unnecessary jibe. Ndiobey tichafa mukanahiri. Ari kutaura mashoko iwayo. Vamwe vakati veduwe dei machienda kuvana, also gift the children because they carry the legacy. Uye vakangowana maheti nezvimwe zvisina basa. Vamwe ndovanyora vakati one and only official wife. Zvaendwa hazvo, kwane mari ka ndiye mukuru. Vamwewo vachiti you are gifted spiritually and intellectually, and this makes you one of the people who are able to see beyond physical through wise counsel. I'm grateful for wiping away her tears. Guys, it is very difficult to be trolled on social media left, right and center nevana vadiki, and ndo zvazvichiitika kuna mama Desi vari kuratidza kuti vanga vachirwadziwa. So seWikiNew vabva vangodecida kuti bodo ngatipukutei misodzi yavo tingovapa mota. Guys, amen. In my own opinion, it's wrong timing. Muri kudzimbira maronda evana vake. Why now, just after all these happenings? Magona yenyu. As it sounds like zvineka kurwadzisa. Her blood, Selma and Sandra. I feel the pain. It goes straight to Selma and Sandra. It is unfair. But anyway, mukuru ndiye ane mari. Maita chinhu chakanakisa. Muchengete vana venyu vese. Muvasiyirewo nenhaka. Kwete kuti mapedza kugovera nyika motikari, moita vana vanofamba netsoka. Thank you so much, seWikiNew. Magona kunyaradza Desi. Asi mukoma kana zvichibvira motengerawozve vasikana mota, mukazvikunda munenge mabatanidza mhuri. Ichokwadi ichocho. Kana seWikiNew vakatengerawo nevasikana, mhuri yese inobva yabatana. But zviri kuitika guys izvika was not necessary zvachose. Imi munodani chaizvo chaizvo. Shadaya matomupa content. We are now going back to defend vana avo futi. National hero renyu rakasira vana hate netracksuit. Haiwa nanzvanai ikoko namai venyu. Ini ndakaverenga ndichitoti maybe ndezva Selma asika WikiNew soka GD6 in extent of social media backlash ne zvabata chokwadi zvinokuwisira mvura. Munogona kupedza masports mutori dhara redu apawo levels ari kurwadzisiwa mwoyo wake nekuti chinguri akamirira kuti mota yake iuye. Guys, ndozviri mumastreets izvi hazvina umwari hazvo, but Desi wapiwa motika kuchinzi tiri kutenda mabasa atuku. Kana ari mabasa atuku actually ari kutendwa, aiwa ngazviende mberi.